Abuja. Indeed. Apa bonda. Kamera se. Hapana zao. Long time. Mangu kindra August. August, as July. Aiwa hii ni August. August. Nyamafu. Alright. Nyakupurira ndiyo nyakupurira. Kutasi chiyo. Uyu anenge achiata. Anenge ari pa-anti-page. Chipage chibvira mapage chete. Saka anenge angonyarara. Ndemudrive. Tadzana Bon Jovi vanenge vachimhanya majangara. Ndimutongi Gaffa. Akwanisa kuzvitaurira. Uyu. Aiwa, tine spokesperson wake. Ndio manager wake. Inini. Ndini manager ndimubosi. Zvakudaro. Wanga uchiti chii apa tiri parodha? Baba. Kune nonoma. Cyclone nonoma. Cyclone? Cyclone nonoma. Chii? Kana wakanonoka. Nogona kungonokwa. Nani futi? Nezvikokodero. Chichi iyo zvinhu zvaizvi kuchinja tsanza chii manje? Tsanza. Ndizvo zvizvo? Ndio tsanza rikenza. Ndio nhende. Ayo. Aisire nhende. Nhende ndio apana riise bari test drive manje. Bari kupfuurira. Zvakudaro. Yakutraya kuipenda awozvifirira. Asi vari matimba. Dai ndisi ndikuunderstanda zvakutaura unyatsoexplain. Unyatsoexplain. Tangisa. Ayo explain lamanje mukona mudara. Nduni yacho yatinoda kugadzirisa kuti vanhu vanyatsonzwisisa. Kuti kanenge kari kazviyo sekwachipo. Yokudairira ati chii? Botaura. Kaviri kwachipo kanhendende kari mureckless driving. Kevanhu kwatama. Asi ari kugara akadhama. Vamwe vabva vafungira kuti ari kugara kwadhama. Zvekudaro. Asi mukomana wekudate house yeye ane tuma divas. Kuri kusvikika here uko? Kuchiredzi? Akuchiredzi shuga kutadze kusvikika. Ndokuna Peter Stubbs. Zvikuita mari komazuva? 4 and 5. DDF chip. Zvachipa? Ayo. Ndo zvinhu zviri kugara zviri stable kupfuura kana Hupfu kana zvinhu zvisiri kukwira. Uri kungodairira iwe, uri kungosunguzika? Kana mabagwe tikagara tamagaisa because parenda yacho yakawandidza kambari. Sama kuda mugaiwa chero? Mugaiwa chakachena. Mugaiwa haumari munhu ndo huru here? Haumari. Wasiyana nemanyata. Saka kutowanzira bhiya rangu nyati manje? Nyati ndara. Hamuna kunzwa kana inonzi iris yakavharwa musini unoyu. Inonzi Lico Palace. Lico Palace yakavharwa chief? Yakavharwa ka. Hanzi? Inyaya yemareckless drive kaya. Izvo zvakatovharwa zvo? Hanza kusikidwa kuonekwa munhu nenyaya yengreen summit. Alright. Summit. Na 8 kumba kwako? Na 8 kumba kwako. Nomwira mba mako saka zvakambva zvangoitira vanhu vekefi vakambva vangoitirwa zviro kuzi vagara vanotomwira mutini. Kuita kunge kuBotswana paChristmas unoziva kuti vanonzi chii? Enda kumusha unodya nyama yekumbungu nevana vako. Nevana vako? Haubvumidza kugocha unoziva? Baba unza kugocha nevana vako. Unogochera kumba? Kumba nevana vako. Hanzi hanzi cherry picking the chiwomo kambari. Yes. Samafanira kungoshona mhuri nechii. Andingozvona. Samacho kana wazinge wako mabhawa uku. Zvakuda vanogona kudivhaidha medzi. Vanenge vane macalculator chi. Psychiatric calculator. Mashapu machi vakaenda kuchikoro. Vanenge vakudiwa. Scientific calculator. Scientific calculator. Ayiriwanika here mazuva ano vanhu vangoshandisa foni kamazuva ano. Foni yacho initori nescientific calculator. Uoneke nezvese? Nezvese.
aiwa inenge sina kutodana novarutivi futi kana wachi chaicho ndinoona havachapfeka kana wachi aungotarisa pafoni nguva manje mafoni ari kunetsa kamudhara zvakutoda ma4 plus 2 pamene munavo ndopanitangira mafoni kamanje tikati isusu tine ka-ITU manje tine mari yembanje hanasi tikuita zvembanje katisuita zvinindi zvinindi hanasi atisuita zvinindi zvenende tozoita kupera mwezi zvinobuda aiwa zvibude kamudhara ota zvibude sei handiti kuita pakuwirirana pederi handisi kuita chikawadi aiwa tanzwa nekudya nemirozi namafuta kamudhara memukunzwera mudhara but president akati munoti kune nzara mbodya mamboteteza aperi aiwa akati mudzimba dzemabwe macoins ndopakukachisira matuzigi matuzigi akaiswa papamazigi pamusuzere mudhara asina mbori asina mambomaona dzimba dzemabwe ansati tuzigi 10 iteni iyi kai iyo inenge iri chikoini iyi inenge iri 50 cents iyi coin i50 cents futi yakawandisa futi hanzi 7 zig akana ari macoins iyo ndo the biggest aiwa iyi futi inogona kuita 7 zig but vanhu vanenge vasina time yekubvunza change 3 zig yavo 3 zig aicho haisi kubatika futi zvekumari 3 zig macoin ari kuwanika nevanhu vemafriziti ayo vanhu ndo vasiri kuda macoin but macoin ari kuwanika uzi ndo ari kubuda mabheri itokana kuda kana iri worth 100 ndo asingabharuke futi saka ndo ari beta ndo ari right ndo asingabharuke ndo asingabharuke panopera summit panogona kubuda chi20 toriko wamboiona 20 wamboiona $20 aiwa zigi wakamboiona iri zigi takaiona titoinaye aiwa 20 tikaiona ndakaiba takawanda then yanga daita nhonga pasa nditi yatadziri kunhonga ndodziri kuwanika kuna mazorodzi simon kubatwa kwiyoka kwena aiwa kusikubatwa kulodzwa motikari ipa kumakuwa uku uchibuda munhingi uchibuda flyover hati kune zvigunduru zvekubata vanhu kuma6 uko flight mode ndozvinhu kana vakuru vakangoti ukurai vanhu varingorugurwa nevakuru venyumba saka hanzi be wise before you realize nyaya yerugurugu yakabuda asi hakusina rimwe zita yerugu yerugurugu tatanga kutorinzwa mai manje rugurugu ririko rimwe racho rinonzi chii rinonzi rabaraba akomana apamiwe panoshuwashuwamwe ovachoechowe panoshuwashuwamwe saka usapinde mureckless drive don't be hanzi drink and be wise before you realize handiti asi apa unokwanisa kumirira 10 days chete 10-11 days nendabo nemabo tomboita zvechamba sure tanzwa nekuti njere dzedu dzachenje yacho yakawandisa mudhara aona jagwa rangu rakafa usikuona nana jagwa ndikugadzisa jagwa konda kuita zvemotikari kamudhara utengese bhatiri zvako aiyo ndito mametsi ndomawana mabhatiri ivava futi ndikumawana manyowana zvokudaro just talk to me and I'll bring it wawana munhu sunshine bazangu aiwa inini ndinoita mabasa akawanda kamudhara munoziva pageto zvapa zvatinoita kuti tigowana mari yekukupina neyekudya handi mukuzviona mudhara saka tinenge tine mabasa akawanda tinochiita alright mai manje ngatimbomirira pamubosi time manje ndiri pakuenda uri pakuenda kumakadi kuenda nezivi ndanonoka
ndakanonoka ndikasiyiwa. Mwasiyiwa? Ndakuteera. Makutoteera? Iwe wakateerwa ndakuteera. Amanje ndogara ndakaenda kandakapfuurira asandirari. Ndakasiyiwa nezuva. Kapo. Kuti tisati nyanyotambisirana nguva. Nguva? Nguva ndiyo inoda kugara ichitambiswa. Hanzi time waits for no man. Time waits for no man. Because yesterday can be tomorrow of today. Murungu akadaro. Akazoti zuva tine 24 hours. Hanzi ndianga akadzira nabe. Because muchaina akazobvunzwa kunzi. Wewe. Usina kuzochinjiridza manhamba kumadrow saka ndikutaura kuti today can be yesterday and today can be tomorrow. And yesterday can be yesterday and whatever. Next month. But iri bhoka tongozvigadzirisa. Mabhora akapera kukata. Mandindi. Because ndakanonoka. Manonoka? Akagara makasika kusvika. Iri bhoka. Sazosari. Sharp.